If you have a hot topic, a burning issue, you can send it to 0772162651 between now and 6 so that we can harvest it before we end the show, making way for the Daily Sports Zone. And you can also connect with us on our socials. That's at Star FM Zimbabwe, KVG Royalty, and Saki Gracie. Let's go in with our hot topic for today. Manqobe. Yebo asingeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Lalelani. Hi KVG. I am a lady aged 32 years old and I love your show Nasaki. I have an issue that I would like to share with you and 326 Express. I was married for almost 4 years to a man that I loved with my whole heart. He was my first everything. We got married tikachat. A year later, we were blessed with a son with autism. It was so difficult learning how to care for him. He's nonverbal and has the most traumatic breakdowns and tantrums. I had to stop going to work to care for him because vasikana bebasa vaisambata zvakanaka. We tried different helpers, but would end up letting them go. Vamwe vachitosiya nekuremerwa nekumuchengeta. My husband reacted with so much negativity. He hardly helped or touched mwana mumaoko ake. The same way he resented him started showing in his actions toward me too. No intimacy, no support at all. One day, akangomuka and said, I can't do this anymore, and left me and my son. Life had to move KVG, so I was raising my son on my own with the help of my sister. It's been 3 years and I started dating this guy who is very supportive. We have been together for 14 months and I really like him. Anomira neni when it comes to taking care of mwana, chipping in here and there financially. What bothers me is he hasn't talked about marriage. He's single, no kids. So I asked him 2 months ago, Akanditi, I need to talk to my family about you and condition mwana. Their blessing means everything to me. He also went on to say, condition mwana is something he needs to think about when it comes to taking up the responsibility full-time as a stepdad. To be honest, I was affected by this statement. Kuti murume ane 35 years needs approval from his family to make a decision about who he settles down with. And for him to say he's not sure about full-time responsibilities, zvakandirwadza. Zvisine, I spoke to him 2 weeks ago to check if he had talked to his parents, and he says, I haven't found the guts to talk about it. So kanandimiwa, should I continue with this relationship? Chirikurwadza is mwana has bonded with him KVG. He listens to him and he knows how to calm him down when he is having those tantrums. Kudari, I want to know if this situation requires patience or for me to read into the situation and let go. Please help. Iyo hot topic yethu namhlanje. Yeah. Well, thank you so much, Manqobe nokuverenga kwakanaka as always. Yeah. Nyaya yedu yakati wome asi tinotenda kuti dare redu chabata nyaya yedu zvakanaka nekubatsira mudzimai atinyorera atipa situation yake 14 months in a relationship with a guy that she says the guy has been supportive achibatsira necondition mwana is autistic and ari kutaura kuti vabonda nemwana zvakanyanya. I think mutsamba yake aratidza kuti murume uyu anomuda ende murume uyu atika maboxes ese anoratidza kuti angada kuita mhuri nemurume uyu asi iye haana chaati ataura when it comes to settling down, marriage and the like. Zviri kumurwadza kuti after 14 months dzekudanana hapana mashoko ati ataurwa. She brought up nyaya iyi tikanzwa mukomana uyu zvishua mukomana handiti asati amboroora uye zvaana vana, so ari kutaura zvakare iye kuti anoda kumbotanga asvitsa nyaya iyi kumhuri zvinova vabereki. I think ndo paataura kuti vabereki vanofanira kuziva, and then inini ndoda kumbofungisisawo kuti zvinobuda sei if I'm to take up a responsibility yemwana full time as a stepfather. Zvakamurwadza mudzimai uyu ndo zvazopa kuti tisvike panapa nehot topic. Imi muchaitongawo sei? She's asking kuti, does this situation require patience or for me to just read into the situation and let go because anenge ari kuona kuti nguva iri kufamba ndiri kudanana nemunhu asi hapanawo commitment yaiswa pamberi
munoitongawo sei imimi sedare tinounza kwamuri Star FM? Hello, maswera sei? Sekuru Mali, tinokutendai. Maita basa nekutifonera. Munotongawo sei nhau yatiinayo nhasi? Mukomana uyu ari right zvekuti ati iye arikuda kutora nhau iyi kuvabereki vake nekondisheni yemwana kuti ogonzwa kuti iye angakwanise here kuzvitambira zvese. Kana iwewe uchiri gamuchira sanzu rine unokozuva zvese, uyu mwana wangu musikana uyu imvana inotoone mwana wayo ari kurwara, saka ngaave very patient panguva iyo iri. Mukomana akanaka zvakanakisa, uyu mwana wangu uyu musikana uyu ngaambofamba, ngaasamhanya, ngaasatungamirira zvinhu kuti pane 14 months kurede 2 months. Aiwa, ngavaende vakadaro vachidzidziswa both sides kwere kuzoti papa ozofunda wataura nevere vabereki. Aiwa, ndokuti bhicheni yangu royalty. Aiwa, tinokutendai Sekuru Vali necontribution yenyu. Zvichida nguva anga stretch nguva yakareba sei achimupa nguva yekuti aite decision yekuti azotaura naye nenhau yekuti vavake musha kana vachikwanisa kuvaka musha, nekuti apa ndinotenda kuti kungodanana vachiita havo zverudo asi pasina conversation ine chekuita necommitment. Mungamupa nguva yakareba sei mudzimai atinyorera zvichida timupe contribution inogona kumubatsira? Toti nguva yakareba sei sezvo mati 1 year 2 months haina kunyanyoreba? Ngatimbopai another eye. All right. Singatungamirire zvinhu. Yeah. Sekuru Vali vataura vakati ndofunga ngaasatungamirire zvinhu, ngaastreche futi dzimwe 2 years aripo mukomana achinyatsokufunga. Pakati omei asi regai tinzwe rimwe dare kuti riri kutiiwo ipapa. Hello Star FM. Ndaswera sha, maswera sei? Maswera. Nice one. Munoitonga sei topic yatinayo nhasi? Okay, so I think that the guy is right. When meeting someone, I was kurorera the whole family. So the guy zvikuitika kwaari akunyatsoona kuti the relationship iripo between iye musikana nemukadzi uyu it's perfect, but achazopindira a third part which is vabereki vake, hama dzake, something bad might happen chinozoruina the good thing iripo between the two, that two is it. So trying kuti atange anzwa from vabereki vake, it's a very good and valid point. The only problem now is the guy has made his choice. I need confirmation from my parents first. Late, arifana kuita choice yake. Does she want to wait for the choice? Does she want to wait for the kuti atanga anzwa vabereki vake here, kana kuti she wants someone who could have approval from anyone? I think that's my 2 cents. All right, thank you so much for that contribution. Regatinzwe vari pano, maswera sei? Aiwa, taswera zvakanaka. Maita basa mafona yanhasi munoitongawo sei muchibatsira mudzimai anyora? Inyaya ari pama1 mudzimai uyu, but chandomukurudzira ndechekuti ngaasaacta desperate. Okay. Ngadzikame. Uyu mufeso ari kutoratidza kuti anomuda iye nemwana wake. Saka paatomuudza kuti samwarika rega ndimbotanga ndambotaura nevanhu vepadheni, munhu anotozvinzwisisa kuti kana uchiroora mudzimai uri kuroorera mhuri. Okay. Kuzviona. Saka ndikangoroora inini munhu ane situation yakadai so, kana mhuri yese yaapo achazotanga kusafarirwa
zvikatodhakwa Yeah. ukanzwisisa Yes. ngaamirire uyu mukomana pamwe paari kutotaura ipapa kuti asandani madhake kusari pamwe akatotaura akatozwa kunzi mista iwe uda kutonzera munhu ane mwana wake akaremara zvakadhakwa saka achiri kutombonyengerera vabereki zvinoto tatori nepuresha yekumbonyengerera vabereki vake uyo kutomupa puresha kwaainomubvunza anozvimusa. Yeah. All right. Thank you so much for that. Star Familo. I also agree with the other speakers. Ndikutona sekuti this lady chinogona kutozova a red flag is her immediate reaction. Ngasaite chirungu not in a derogatory way, Yes. but this guy really loves her, and with time zvichangozoita zvega. He's already committed. He's doing more than any of the other helpers that she has ever had. Mm. So he's already good enough as a colleague, as a helper, woman. And then on top of that, she gets the cake. He's in love with her, genuinely. Saka akada kuita kakumuendera pamberi, she can just blow and burst the bubble. This guy is into her. In terms of time frame, Yes, that was my next question. Yes. But as you see, it's not predictable because there are factors. What I do know is the longer they stay in this relationship, the deeper he is in, and the more he's able to convince his family. He needs guts for real. Mm-hmm. But atopinda mazviri, Mm-hmm. if I were her off the record, ndaifanira ndamuitira imwe nhumbu. Ngasaite zvuku rekuinterogeta munhu agara ari kumuda. And this reaction yaaita yekubva aita kuti saka ndakusina relationship, unogona kusiya relationship and never get somebody ane hanya nemwana wako to this extent. Unogona kusiya relationship and never get this companion who gets to where he gets her. Saka ngaadzikame. Yeah. Bora pass. Good job. And he's also doing a good job. Patience, please. Tinozvitenda. Thank you so much for that. On 0772162651, you're weighing in on our hot topic for today. And yeah, tinokutendai nare ne contribution yasi chandatoona sevanhu chatiri kuda, I think awareness more than anything, right? Ndiri kuona kuti ndofunga vamwe dai takakwanisa kupinda musituation iyi taita semurume wemukadzi uyu, where we would, choose to run away from the situation nekuti tinenge taona autism seurema. It's a condition kuti ndakutotiza nekuti mwana akaremara. Condition yatinotofanira kunge tichidzidza nezvayo tichiona kuti inobatwa sei kana mwana ari autistic. Zvinofamba sei. Ndofunga paataura kati ari non-verbal, zvichireva kuti pane ma-special needs aanenge achida, anenge achitofanira kubatsirwa nawo. Chenjedzo iyoyo yakatikoshera. Ndinoona kuti kazhinji dzimwe nguva we overlook zvinhu zvakadaro, and then tobva tangopenda nebrush ratinenge tada isusu nemafungiro edu, asi tisina uchenjeri nezivo yakakwana. Ndinoda kutenda murume uyu zveshuwa kuti ngoti hasiri yake anyora, asi murume ari kumira uyu ndamufarira. Boyfriend iyi ndaifarira sake. Yes. Ndaifarira zvakanyanya, and I think ndinonzwisisa fear ine mudzimai uyu. Fear yaanayo saki ifear yekuti akafesa rejection from husband. The first husband, yes. Abva afesa rejection yaibva even kuvabatsiri. Antononzwisisa vari kubhadhara kuti chindibatsira kusvikira azosiya basa kuti ange achiatenda kumwana wake. Tinomutenda neizvozvo. Yes. So ngati extendewo kagrace pane fear yaanayo kuti vakomana, unoziva saki kana wakambova disappointed in life, zvafana even love my relationship. Oh, yeah. warwadziswa unoziva unowana mukomana so goridhe rokuti anenge achikudza kuti KVG I love you. KVG unoziva kuti sake unogona kutadza kutambira love iyoyo, Right. nekuti waexperiensa kurwadziswa kwakanyanya. A lot. Ari kutya mukadzi uyu, ndozvandiri kufunga. Amen. Iwo uri kuona ndikuona kunge ane fear yakanyanya yekuti
hey hasati ataura nezvemarriage, hey anogona kungondisiya manje ndoita sei. Ndozvandiri kuona kuti fear more than anything inenge yabata mudzimai atinyorera. Konapa, I agree with you. Ngoba I can, like you're saying, Kuti, she's gone through so much. It's not easy taking care of a child who's autistic. Vane needs they've, you know, a special type of care that they need, like you mentioned. And her also having that trauma, I think so pressure yekuti I need to have a settled environment, especially for this child, because like I said, that care mwana yeya asi munhu wekuti munhu anenge achigara in this environment where it's uncertain. She needs certainty in her life and for the child. I think that's where it's coming from. And also I understand this boyfriend wo kwari kubva kune vanhu asi munhu wokungoti hanzi izvonizvo, he can make a decision and then stand on it. And also I don't think she should pressure him into getting into a marriage with her before he is fully accepted, because you know, to the acceptance, this guy accepted I am going to be taking care of a child with autism. Can I accept that? Then you are going to put him in a situation where sometimes even Aneta or you will do something that you don't like, and then wakufila futi that rejection. Tiri kuwirirana pakuti these are two people that are engulfed with fear. Vese vari two. Uye ari kuda munhu but ari kutya kwaari kutora munhu achinomuendesa kumhuri, because ndaroora ndiri kurorera nemhuriwo vachafanira kutambira muroora nesanzu rangu randaita sei. So these are two people, uyu ane fear yake but uyu aunza fear yake kumusikana, musikana haasi kuitambira mafears ake uyu amaendesawo uku. Uyu ari kuti saka panoitwa sei vanhu tu vari kudanana but pane zvavari kutya. Zvakaoma. Rega tione kuti tinozvifambisa sei apa. Star FM, hello. Maswera sei? Pane vanhu ndikupikisa vanhu vari kuta munhu kana uchiroora mukadzi handiti uri kurorera dzinza rese handiti hazviko. Hainge handipikisa izvozvo. Uri kuzvirorera iwewe, iwo vanofanira kurespekta choice yako iwewe handiti. But hazvireve kuti ini kana ize ndakuda kuroora handikwanisi kuenda kutora advice kuhama dzavo. Ine mvumo kuti kuzwisisa handiti. Pakuti izvona uri kuona kuti inini ndogona kuenda kubvunza but kona ini musikana ndokuda svosvo handika but pene chakati zvakafanira keziji unenge uchifarira like Land Cruiser handiti. Uchifarira Land Cruiser iwewe unobva kuti this is the best handiti. But paunoenda kotenga iwewe nikuchiziva kuti Land Cruiser iyi but hautadzi kukonsulta makanika wako. Why? Because anogona kuva kuti Land Cruiser yakapenga tikuona kuti i8 series kaya handiti inoshandisa what you call mashocks aya mawaya hydraulic shocks handiti unozakwanisa here because wastafa inechita 800 but haukwanisi kuchinja waya, unofanira kuchinja ese but uri kuita but unoitika unobva adjusta futi kuti alright handichada ine mahydraulic shocks allowed. Saka ndaona kuti musikana wemajika anenge kamuka kutonga ndekekuti statement yekuti munhu murume ane 35 years or 36 vareva ari kuda approval. ataapprova iyoyo statement iyoyo inoratidza kuti munhu anofoseredza zvinhu anotoziva character yake kuti anotobatirira munhu anototonga. Statement iyoyo chete inoratidza anotonga. Zvino anobva tii zvekuti hanzi kuzwa sanzu neminzwa rayo ichokwadi unozwa sanzu neminzwa rayo but zvinozodhipenda manje kuti ine type ipi yemunzwa unozwisisa. Saka pene pako pokutozwa aiwa type yeminzwa ika handikwanisi kubata ndakadai mipangara iya ndauda kuti mupangara ndauda kutsagamura nemaguruvu anobata minzwa automatically watoengage vamwe vanhu. Saka pazvinhu zvezvi zvatoita obviously engage people but takateka choice yedu izvozvo. Saka kutorespecta brother what is right pakuti obviously kana kuenda kuvabereka kuti munhu wangu ndomuda but pene omana musadhero kuti unoenda korora mukadzi andisikuwanza handika musakana murida kuwanza ndokudonhedzai kuti asina kuwanza ndakorora oda ndisikana aine mwana wake mwana wacho aine maconditions ekuti anofanira kutoswera akachengetwa handika iwe watobva kumba kwenyu semukomana wakusvika ipapo responsibility yako haangasanyidirani. Yakukomberedza kutonga kana munhu even judge yega
kutokuudza kuti nyaya dzekutonga dzangu dzinosakidza kana yatende yangu mari ino chaiyo chaiyo. Well said. I always say this, Kuti, some things are better experienced than explained. Tinogona kutadza kumunzwisisa tofunga kuti murume uyu zvaari kuita haasi kuvaconsiderate kana kuti haasi kunyatsoda, but uchinge waexperiensa zvimwe zvinhu zvichakupa chenjedzo yekuziva kuti but maybe, just maybe, he's right for taking his time. Vazhinji vataura vakati kumudzimai uyu favira ngoma nekuti usiku hurefu, maybe just give him time. Vamwe vataura vakati 2 years, but pa 14 months ipapo anzimbowedzera mbichana wonyatsoona kuti zviri kuenda kupi, but no one is doubting that this guy loves you and zvese zvaari kuitira iwewe nemwana zviri kuratidza rudo. Tinotenda dare redu ranhasi mangwana tinenge tichifambira imwe kune vatinyorera on our WhatsApp platform. We are Star FM, sounding good all the time. KVG Sakiji will be back shortly with the news. Chadzoka zviri mutsindo chakachaya ziya wago Eco Cash promotion wana mukana ukuina